Ini ndakaromba and I did horrible things for money. Handirari usiku pamusaka pechibayiro chimwe chandakaita. Ndinoda kuti muzive kuti vanhu vakaromba vanoziva kuti zvinhu zvavari kuita zvakashata. Muchindevele vanoti umuzwanyedwa. Unozvinzwa uri wega. Hapana kana munhu umwe chete anokufungidza. Ndichaexplaina kubva kwazvakatangira kusvika musi uyu wandakaita zvinhu izvi. Zvandaive ndiri ticha ndisati ndaromba zviri nani pane zvakazoitika muupenyu after uromba. My success was instant. Kungoenda kulive ndine about $20 muhomwe ndakatomirira payday kuti ndigozoti musi wa27 ndonomira paPOSB muline nditore pay yangu. Mwedzi wakazopera ndava kutofamba neMazda B1600. Handina kana kuzomboenda kubank nekuti mari chaiyo ndakanga ndava nayo. Gore ndi 1997 pakapiwa ma-ex-combatant ma-50,000 navamugabe. Aiwa, this came as a surprise to the country as a whole, and my neighbor wangu akatopiwawo. Ndaive ndine vana 6, 4 nemudzimai wangu. Ivavo vaive vatozvarwa at that time, and 2 nemudzimai akazouya mari yavapo. KuMidlands uko goridhe raive richinetsa, makorokoza achiita mari, asi zvaive zvisina mbiri yakanyanya sezvaiva nazvo iko zvino. Ipapo taigara mu2 rooms, dining masikati, asi yaiva bedroom manheru for vana vedu. Machira aigarawo bedroom. You know setup yekuti chero bedroom macho hamunyatsorongedzeka. Apo kana wakarara unoita kunge uchawirwa nemabhasikoro nezvinhu zvinenge zviri pamusoro pewardrobe. Ndakazotora hangu annual leave yangu sometime in August. This was soon after my neighbor got 50,000 here. Ko paleave taigoitei kunze kwokuverenga newspaper ndiri pasi pemulemon. Kukanga kusina mafoni avako aya. Muvakidzani wangu uyu ndichamuti Duve. Duve ainuhwawa sezvo ainge akadziruma. We started hanging out together. Tikaenda kumaprazi ari out of Kwekwe. Ndiko kwandakaona vanhu vari mubishi kuita gold panning yemurwizi. Ini semukomana wepaGTC, I was interested in acquiring knowledge. I learned a lot about gold, kuti raitengwa from as little as magrams nemutengo wakakwirira. Mukutaura nevanhu, I learned kuti I could be a buyer too, and this was a dangerous trend because unenge watarget matsotsi, asi I was very interested. Hei kunoi pano pakuda kutanga, I needed capital, and ndakanga ndisina mari sekutaura kwandakaita pandakabva kuchikoro chavhara muna August. I was told kuti kune mudzimai aigona kundibatsira, and I was introduced to her. Naivo vadhuwe vakaenda neni tikanoita zvirangu. It's very unfortunate kuti my children have to pay for this. Vana hapana aizoroora kana kuroorwa, mimba hapana aizobata. Vakomana vakamitisa mimba dzaibva at 5 months. Vasikana hapana aizoroora sezvo vaizoita madzimai ezvinhu zvaizondibetsera kuwana goridhe. Takasvika kurutendo kudhuze nekuRedcliffe kuna mbuya vaive kuMalawi. Mbuya ava vaive muChawe. Ndakasvika vakanditi taizosangana usiku panzvimbo yavaizondishandira munova muKwekwe kumamaini. Takaenda ikoko ndikapinda mugomba. Gomba iri raive rakadzika. Pakanga paine vabatsiri vambuya ava vaive vakabata tambo. Vakatanga vadzikisa mbuya, ini ndichitevera. Ndingati takadzika dzinokwana kuita 12 meters. Apa hwaive usiku. Space yacho yaiva doko doko. Bedway, zvinhu zvatinoita pamusaka pekuda marika zvakaoma. Vakapuputidza mushonga, vakatanga kutaura chicheo. Ndakatemerwa nyora, vakandisa mushonga. Ropa rikabuda, ropa iroro vakaritora. Ndipo pandakaona munhu anenge munhu mukuru asi aine muviri wemudiki. Akananzva ropa riya akagutsurira musoro. Kumba ndainge ndati ndaizodzoka after 2 days. Pakazobuda mumwe munhuzve anenge mwana asi ari mukadzi airatidza kuti vaive pomwe chete neuya wekundinanzva ropa. Mbuya vakazoendera mberi nekuita zvavaita. Vapedza mbuya vakaridza mumetera ndokupinda mumugomo wayo watidzisa. Tambo yakatanga kudhonzewa nevakomana vakanga vari kudenga. Mbuya vasati vaenda vakandiudza ndaifanira kusara nechimurume chiya nechimukadzi chiya titambe tose tijairane nekuti ndidzo dzaizova shamwari dzangu ende ndidzo dzaizondibatsira kuti ndinge ndichiwana goridhe nekuti ini ndaida kuita bhaya uyezve ndaida kuti ndinge ndine goridhe rangu randinenge ndichitengesa. Takati tasara mugodhi muya chikadzi chachona ndokubva chauya chikatanga kundibata-bata chikatanga kudhonza bhurugwa rangu. Ndakahwa kuhla zviya zvekuti ndiri hofori yerume zvakashaya simba nekuti tuvanhutu tokanga turi tupfupi uye tokanga tune imwe smell yakanga iri strong ichinhuwa. Zvisinei hazvo ndakangoshingawo semurume. Hana ndainge ndabatira maoko ndiko kusvika kwakaita gabariya ndichibva ndakasika kupinda ndakashamisika ndakusvika mudenga.
pasurface kuona kuti taive tiri tese netuvanhu tuya. Ambuya told me kuti vana vangu vaisazoroorwa kana kuroora. Mari ndaizoibata yakawandisa. Gold ndaizowana pasina effort nekuti vanhu vapfupi vandainge ndasara navo mumugodhi vaizondinangisa pane mabhandi egoridhe. Mukaona pandinowana gold racho igomba risina kana kumbotsika, asi kungochera pano nepapa ndainge ndatobata goridhe. Vana vangu vaizoshandiswa. Ndakavaka dzimba 3 pasina 6 months. Dzimba idzi ndakadzivaka 1 kuKadoma, 1 kuKwekwe ne1 kuHarare. I had made it in my generation. Kumba kwaigara kwakazara. You know our black families. 1 akangoita mari, munhu wese woukama nehama dziya dzatisingazivi vose nevanouya. Ndakatanga kugara nevana vehama dzakashaya, especially vasikana, ndivo vaitoita kuti zvifaye. Mishonga yangu yaida vanhu, especially vasikana, ndivo vainyanya kushandisiwa nechiya chimunhu chirume. Chikafu chaigara chakazara. Vana vangu ndakatovaendesa kuMCC nekuti mari yakanga yawanda. Pakapera leave yangu ndakapinda muMitsubishi Pajero ndakananga kumaprasi kuchikoro kwandaidzidzisa. I'd come to hand in my resignation and stuff. I remember very well ndaive ndichiri balance cause ndakanga ndakatoisa brute for men. Aiwa, ganda rakanga rakutsvedza. My colleagues were shocked. Ko zvataingotambura tese, mari waiwanepi? Ndakazova a buyer of gold. I would resell to the top guys in Harare. I would wake up mugomba rekumine muine goridhe. Those little 2 guys made it possible. Mugeneration mangu, VCR, mafiriji, vanhu vakatanga kuzvionera kumba kwangu. Ndataura kuti gore iri rakaranga rava 97, tichinopinda 98, 99. Kwakanga kwakatopa zvema-VCR. VCR ndeiye yaipinda mazikaseti mazombe eblack. Life of abundance. Hama dzangu dzakaizivira kumba kwangu. Vana vese vaifarira kuya kumba kwangu kuholiday. Makore akapindana, upenyu huchiendeka. Vana vakapedza ndokubva ndazovaendesa kuUK kuuniversity nekuti vana vangu vakanga vachigona chikoro. Imagine an African Zimbabwean sponsoring vana vari kuUK. Vasikana pari zvino hapana kana umwe akaroorwa. Vose vanomitisiwa asi mimba dzacho dzinobva. Makore akapindana, gomba rakazongotanga kupera goridhe. Life changed slowly. I forgot to tell you kuti imbwa dzangu dzinodya nyama yembucha iya. Mari yakatanga kuita shoma, kuita unge upenyu hwangu wakanga hwava muwinda. Ndaive ndajaira kubata mazakatira. Ndakatanga kana kushaya mari yefuel. I knew kuti it was time, but I was not ready. I went kuna mbuya and she told me kuti all this life you've been living was just enzwisa. More money was waiting for me on the other side. Which side? You know, we pretend to be confused, but I knew it was time for the sacrifice. Mbuya vakataura ma terms and conditions. I had to sacrifice. Yes, that was not news to me, but the how part ndiyo yakandishoka. Ndakakachidzwa, munoziva unoshaya kuti mate abvepi. Ndakanzwa kunge huro yangu yakanga yablokewa, mhepo yakanga isachapinde. Ndakakosora. Mbuya vakaramba vakanditarisa maziso, vakanditi hongu, it's time. Ndakanzwa chando mumakumbo angu. Zviya zvekuti ndiri murume zvakashaya basa. At the time, my girlfriend, my side chick, ainge ava nevana 2. Like I said, kwekutanga chikomana ndiyo chaifanira kuita chibayiro. Mbuya vaiziva vana vangu vese nekuti taipota tichienda nevana kwavari. Ava vaviri vaindawo pavo vega. Mwana aifanira kuita chipiriso neni. I had to do it physically. I'd never taken a life mupenyu hwangu, but mbuya made it clear. I was owing, ndaive nechikwereti. Mari yese yandaive ndaita, mari yose ndaiva ndaendesa vana kuchikoro, nemari yose ndakavakisa dzimba. It was time for payback, or else I would die a painful death kunge munhu ane malepros. Maparts angu aizodonha 1 by 1, slowly but sure. Ndaizotora mweya wangu wokupedzisira. But ndakabvunza mbuya, ko ndaive ndabhadhara inga 1 neupenyu hwevana vangu. Up to today, Marombe anotaura chiBritish. She told me that yes, it was part of the deal, but still, it didn't change the fact that a sacrifice was needed. Izvozvo zvaisazochinja. I was given a time and date. I had to bring my son along. The following days were tough for me. I loved my side chick. Munoziva here kuti mudzimai waunoita wava nemari, so mudzimai wechoice yako nekuti mari inokuisa pane imwe position yekuti unosvika pakutena dzawaisasvikira. Ndakanga ndasangana nemudzimai wangu kuteachers college asi takazodanana first year after graduating. Mudzimai wangu was just an average woman, but my side chick was a result of money. I chose
a very beautiful girl. Vasina kukudzwa nemaheu asine yogurt. What was I going to tell her? Anyway, mazuva akapindana, musi nenguva zvikakwana, the darkest day of my life. That's why it's called a sacrifice. Kupira chacho chiri pamoyo. I passed by the house of my side chick and told her that I needed to hang out with my son, Innocent. We drove to the sanctuary out of town. Mwana wangu ainga kagara ku back seat kwemota innocently sezita rake asingazivi kuti this was the last day of his life. Takasvika ndaitadza kana kufamba. I was filled with fear. Did I have any option? Sadly, this was the last day I saw my son. The last day he took his breath. He was just a child, full of energy, a handsome boy who had a brighter future. Asi wakanga wakazvarwa na baba vakanga vane chikwereti chaSatani. That side haifi yakabuda mupfungwa dzangu. Picture iyoyo inogara mupfungwa dzangu. Vatete, ndichagumira pano, moyo wangu unorwadza. He was just an innocent child like his name, but I failed him. I failed his mom. I failed all my children, all because of money. Yes, I have it all, but my life is full of regrets. If only I knew it would end up like this. Ingadai zvangu ndakaramba ndiri teacher wekumamisha. Izvezvi vana vangu vose varipo vanogara kumba vachingotendereka semadzenga. Hapana kana umwe ane direction muupenyu hwake. Dzimai wangu haana chaanoziva nezvinhu zvinomunetsa kuti sei vana vasingaroori, sei vasingaroorwi, sei vasingatsvaki mabasa. Vana vanongogara pamba vachidya izvo vakadzi vezvikwambo zvinondipa goridhe. Ndipo paperera nyaya yangu vatete, asi ndoda kungoyambira veruzhinji kuti musazviita zvinhu izvi nekuti hazvina mufaro. Of course nyika yedu yakaoma, of course tinoomerwa tigoshaya zvekudya, asi zviri nani kuva nezvishoma zvamuinazvo izvozvo. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya yatawana ende nyaya inosiririsa yekuti baba vakapa chipiriso chemwana wavo voga. Ende ndaona one thing chekuti unoiswa pakona wotovhundutsirwa kunzi ukasapa chipiriso uchafa uchidonha mapatsi 1 mino sheve zvinhu zvichingodonha zvichingoita things fall apart. Saka iwe itowe pachipiriso. Ende kana waiswa pakona yakadaro zvinova zvinhu izvo zvakaoma kuti ubude. Ende zvakare baba vatinyorera tsamba vari kutaura kuti pane zvinhu zvakawanda zvavakaita sekuti vakasacrifice vana vavo kuti ndivo vachava madzimai nevarume vezvikwambo zvinenge zvichivabatsira kutsvaga goridhe. Ukuwo vakazopa chipiriso chemwana chatisingazivi ndechekuti kana makore akafamba zvakare vachanzi imi mune chikwereti, unoramba uchiblackmailiwa. Hapana chemahara kwaSatani. Isusu chaiko ngatidzei kuva vanhu vanoshanda. Bhaibheri rinotitaura kuti muchadya zveziya. Ngatingobvuma izvo toga neBhaibheri. Tidle zveziya pane kuti titi ayo aisoda soft life. Hezvo ka soft life yacho haisi soft, itori difficult on your mental health, on your physical health, on your children, everywhere. Mari unenge unayo asi rugare pasina kurara haparariki. Muve nezuva rakanaka. Ndipo paperera nyaya yedu.